kutituka kuita ndafundira kutonga nyaya panei. Teverai Facebook, teverai paYouTube, muone nyaya dzataita dzechihure, muone kuti kune ngani dzehure rakazohwira juu. Hatina kuti imi muri hure, hatina kuti murume wenyu hure. Nyaya yataitonga according to traditional customary law, hainditendere kuti ndikete kasunga tai tichitaura zvinhu zvakakusa pamberi pano. Hakuna zvinhu zvakadaro. Imi hamuzviziva kuti kugara nemurume asina kukurooraya chikuitai mukadzi imozvo. Munomirira kutumwa here kuti muudze munhu kuti zvauri kuita neizvibheki. Chamungazoda unotuka imi kuti handina kugona kutonga nyaya yenyu. Modzoka futi kwandiri kuti nditonge nyaya yenyu. That's rare. I can't do that. Kana munhu ukatsamwira dare, handiti zvafanira kutsamwira Mwari. Hautsamwire dare. Dare ndiro ramunotaura naro. Baba vandipo mari dzakakuita kuti mbatso vanhu vakuinga inini nemari dzerendi mari dzechikafu. Chimbatso hachitotenderwa. It's an illegal thing. Hachiko. Ivo ati mundibatsire nharo yacho kuridza nekuti pamari idzodzo dzabhata dzerendi havasi kubhadhara mari vane zvikwereti. Ino mari yangu yakaparadza. Munhu akaramba munhu apara kubhadharira rendi. Havana pakandirambira ini. Hapana pakanzata ndichakudini. Saka isusu kana musina kurapiwa nemurume wenyu, isusu sedare mani titoenda tinokuti bhadharira mukadzi wako rendi pa. Amuone senge tinopesera tazoendeswa kumatare isusu kunoti zvazvodini. Amai, nyaya yenyu kantu chibudai. Zvakanaka. Kana muine vana kumba, teach them kuti musagare nevarume vasina kubvisirai matsvakirai kuno. Vazive kuti chinonzi kurohwa kana kuti kuve nemurume kuita sei. Next one. Nyaya yanoperere. Ndakadzoka zvakare. Ndakadzoka zvakare yani kaindini manje. Handina kugutsikana kutonga kwakaita nekuti ndine chichemo papo. Hamuna kugutsikana kuti mune chichemo. Tonga ikamupedze mutiudzive kuti ndinoda kuitirwa so. Same person who did that case, it's me. You are here for me. I can't do that. Handiite zvinhu zvakadaro. Ndakati dare redu rechivanhu hatitonge nyaya dzechihure. Mukesi yenyu, the way how you represented your case in front of me, ndo mabudiro yakaita. Makadzoka here kwaappeal motitaurira kuti tizoti dare kana taakuriita tiri kuriita tichiti tiri kuita. Moisa masecumstances paappeal kuti sei ndati ndoda kudzokera mudare. Dare mungariite dai muri imimi. Ndauya kwamuri mandiudza kuti aiwa zvakazodai zvikadai. Ndodzoka kwamuri ndoti zvawakaita zvezvi it's not fair, ndadzoka futi. Kunani? If it is transfer, yes. Tokupai transfer kana kuenda paMagistrate Court for an appeal. Moinda munoapira nyaya yenyu against sentence, against whatsoever. Tamusina kugutsikana nacho. Handiti makwa ndozvinoita da. Kana madzoka munomu is either muri kutaura kuti mambo ndakandichikumbira kuti muitewo review panyaya yangu. Kutonga kwakaitwa dare hongu yakakunzwa, but handina kugutsikana nepapa. Ndo unonzi kutaura kunochenura munhu anenge achiita nyaya dzenyu. Hatiudzirwi nyaya dzekutonga nematongerwo adzo. Handiti makwa. Hamuna kuita appeal, makaenda kunocontesta against munhu aita nyaya. Ndiye wamawana arimo kuti saka tinoiita sei nyaya. Makuda different person aite nyaya yenyu achitevera nyaya yenyu yatakaita isusu, obuda iye nemaresults. Ndokuti nyaya yaitwa, ndo maitirwa ayo njikereza ndingakupei. Dai muri kudzoka kwandiri muchiti mutongo wakapiwa mambo ndo wandisina kufara nawo,
asi nyaya kutongwa matongerwo yakaitwa apa nepapa. Ndiri kukumbira court review kuti nyaya yangu icherechedzwe apa nepapa. Dare rinochena moyo kundituka kuita kuti ndafundira kutonga nyaya panei. Teverai Facebook, teverai paYouTube, muone nyaya dzataita dzechihure, muone kuti kune ngani dzehure rakazohwira juu. Hatina kuti imi muri hure, hatina kuti murume wenyu hure. Nyaya yataitonga according to traditional customary law. Hainditendere kuti ndikete kasunga tai tichitaura zvinhu zvakakusa pamberi pano. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndonyaya ndakataura kuti hatitonge nyaya yakamira yakadai so. Murume anozikamwa here mumusha menyu? Hazikamwe. Akaita chakati here? Haana chakaita. Akazodai here? Hapana chakadai. Saka tiri kutaurei. Endi nyaya kana chitongwa ngakuye kana baba venyu vaise complain. Ana baba ndovotozvizwisisa kuona kuti ana baba vauyazokomplaina against nyaya yemwana wavo. Nyange mwana anga achiita zvinhu zvaanga achiita izvi asikaone mazisautsi atona kuipa kwawo. But vana baba takuvateerera tichiremekedza ana baba kamwana wavo. Kwete kuti zvinhu zvokuti imi hamuzviziva kuti kugara nemurume asina kukurooraya chikuitai mukadzi imozvo. Munomirira kutumwa here kuti muudze munhu kuti zvauri kuita neizibheki. Chamungazoda unotuka imi kuti handina kugona kutonga nyaya yenyu. Modzoka futi kwandiri kuti titonge nyaya yenyu. That's rare. I can't do that. Unless kana masangana naye mama auya akuitire nyaya yenyu. Munomutaura zvanzi namurungu wetu, it's you who can carry on with this case, not me. I'm the same person. Ndinongodzokera straight to my results achona kuti zvandakataura ndizvo. Toita sei? Ndakubatsirai here. Kukubatsirai kwangu uyu. Pamusoro edai. Kudzoka kwangu ndofuna pamwe ndakanasa kuti handini pangu. Asi matara amazvita ndo madzokera ndaita inini. Aiwa ndipei mashoko. Handise munhu mashoko muromo. Mambo vakati ndidzoke zvakare. Ndigadzirise nyaya yangu. Laivo. Ndaona nhasi vakati ndigadzirisire nyaya yacho. Baba vandinawo ndava nawo, musiya ndakaya nawo. Kuti baba vakani zvakasiya vachiita zvikwereti mwana, vanhu vakunetsa inini kushumidza inini. Sandadzoka kuno kudai zvakare. Baba unde awara. Aiwa, womuda kutongiwa zvona. Anotongwa asikwe. Pamusoro edare. Munhu akati ndakanzi nditsvage kuti mupurisa akaenda chihuri. Akanovadedza. Tikaya musi 17 evana kudzoka vana kuye futi kudai. Nhasi vadedzwa vana kudzoka futi kudai. Vadedzwa nani? Nachihuri. Chihuri chiyo kuti chihuri anodedza vanhu kudai. It's a wrong procedure. Amai. Kana munhu ukatsamwira dare, handiti zvapano kutsamwira Mwari. Hautsamwire dare. Dare ndo ramunotaura naro. Nyaya yangu mambo, chichemo changu kumwe kweso kwandiko apa. Handiti ndiye ndakapajambirawo ipapo ndisina kupaona. Asi pachikubayai mumwoyo ndo pamunondinongedza kuti apa mambo apa ndo pandinoda kuti munditarisira nepapa. Anonzi circumstances for appeal. Ndo amunonyora pabepa kwanyora so kuti mambo ndoda kudzoka kudaro nezvikonzero zvangu 1 each 2 each 3 each. Handiti dare rofaira ndingapo toisa appeal application todedza munhu kudaro. Auya achibhadhara kudare munhu iye anobhadharirwa nemi. Handiti mapona. Imi makangoti kungoenda kutaura namambo murodhi. Zvakatomushamisa mambo kuti nyaya yekadzi yaina kuitwa zvakanaka yambonyanya kudii. Kuvenga munhu ativenge vanhu. Tinotaura nyaya inenge yaiswa padariro pedu. Mukatadza kurepresenta nyaya maybe ndo patinozofamba nenzira dzamunemushauri. But kana makudzoka kwaapio munodzoka nemacircumstances kwaapio muchibhadhara dare. Kudzoka kwemudare pamakauya makabhadhara nini nhau yedare. Pamusoro edare. Pandakanga ndakabhadhara mari $35 kaine nyaya yatakakutonga ikatikaramba kazvatakaramba yakakutsamwisa ika ndino nyaya yatakatonga takatoitonga pamazodzoka madzoka mudare muchiti muda udii. Kudzoka kudare mambo ndiko kuti
baba vandipo mari dzakakuita kuzvimbadzo vana kuinga inini nemari dzerendi mari dzechikafu. Chimbadzo hachitotenderwa tseni illegal thing hachiko. Asi vanhu vakunetsa inini kababa ivo varipo baba vacho varitora mari yacho. Chinzwaika manje nhasi kwamuri kuuya kuna baba baba vatakauya navo mudare vaya mama munongoziva kana vanhu muri baba namai muchiwirirana maiitika zvakati. Ino chandoda kuti mudzidze chetambwa ndechekuremekedza munhu. Handiti makoa munhu iyeye ari kuyambutsai wokubatsirai muchimuudza problem yamanayo. Imba hamuna kudzoka muchiita zipi muda kubatsirwa imwe stage mudare maita kunge nyaya yenyu haina kukufadzai. Ndo zvamamuchitaura manje kuti hana kufara nekutongwa kwakaitwa dare. Munhu wacho akatonga dare ndini. Saka ndotonga sei dare iroro? Ndorandikukumbira kuti zvinongochienda kuna mambo kwamakaenda. Moti mambo ndawana munhu mudare akatonga futi nyaya yangu. Saka anogona kuzoifambisa kuti sei kana dai mamuri mudare dai vedu vedudze pamusoro idare ivo vati mundibatsire nharo yacho kubudikidza nekuti pamari idzodzo dzabhata dzerenti havasi kubhadhara mari vane zvikwereti ino mari yangu yakaparadza. Munhu akaramba munhu afana kubhadharira renti havana pakandirambira ini hapana pakanzata ndichakudini. Saka isusu kana musina kurapiwa nemurume wenyu isusu sedare manje titoenda tinomuti bhadharira mukadzi wako renti pa amuone senge tinopesera tazoendeswa kumatare isusu kunoti zvazvodini. Hapana kana tsvakirai kumaba hapana kana kurambana. Saka takataura kaizvo hapana procedure yatinobata nayo munhu yekuti unofanira kurambe munhu negupuro asina kubvisa netsvagirai kuti pamusoro idare. Saka nguva yandakagara naye 2 years zvinazvo mhosva maitokanganisa mutemo kana wana baba venyu kugara nemurume musina kurova pasina chirango. Tsvagirai kuno chete nhasi uno zuva rekupedzesera tingadai tichisunga munhu. Handi makwa chatingakuvengerai amai chii vana vatinavo vatabereka kwete vekuberekerwa nevamwe vedu havana kuroorwa vagere nevarume vatinoziva kuti mwana wangu ari pakati. Netsvagirai kuno ndozvataibvunza panapo. Saka tinoitonga tichiti chii nokuti mutemo wechivanhu uyu unenge uchitirambidza. Handiti makwa hamusati manzwa here nyaya yekuti munhu anoti munhu afa konzi handimuzivi. Vanenge vachirevei kuchivanhu? Imi munobva kupi kumusha? Titsvage kuti kwenyu chivanhu chana munochiita sei? pamusoro idare ndobva kuzuva baba ndandakaudza tobvise mari vakandobvisa chiri pakamudare vakabvuma kuti ndomuziva munhu. Kuziva munhu akuya ndakachigadzira kuenda kunobvisa mari. Havana boyfriend isingazive girlfriend yayo. Anotadza kuziva girlfriend rake sei? Hama dzangu achidziziva. Baba vamauya navo ndevapi? Baba hatidi kuti murambe muchiitiswa zvinhu zvisina basa nemwana akapata. Handiti mapoa kana imimi muchiuya for your own complaint it's you to come to us togara pasi tichitaurirana sevarume noti kuandaretwa nemukadzi uyu munyaya yanoona kuti she is wrong. Handiti mapoa she is very wrong mukadzi uyu. Takataura navo amai ava before court date day vangadai vakashandisa mukana watakanga tichivataurira vachiudzwa nemudhara uko kuti aiwa mai apa makakanganisa handiti ndozvavangadai vakagadzirisa tisati tatora murume kuti auye kudaro. Vangadai vakati saka ndoita sei muno vopangwa mazano kuti murume uyu ada kuzokunzvengai haana kubvisa tsvakirai kuno yekuti chii munodanana toda kumudeedza ine private manner imimi apa iye apa tomubvunza kuti imi muri chii chake toonesana naye not in front of these cameras tichitaura kuda kuvaka munhu kuti tirodze munhu tichimuudzira kuti munhu anofanira kurodzwa. Ndiani asingazvizivi kuti kugara nemwana wemunhu nometa ane vana vangani asi mwana wako ari kukubikira achikuwachira achiti zvese hatizvizive resi kukosha kwazvo. But nyaya kana yaiswa mudare makutongwa nyaya dare robva rati tikawanikwa tichitaura nyaya dzakadai tinenge tichidzi tiri kuitei. Handiti
mungane makauya kana even mega kana kuuya naiwawa muri mega kuti tauya toita sei kana nyaya yakamira yakadai. Isokuudzai kuti no, kana yakadai yakuda tibatsirane apa. Ngatichida imimi sababa taurai pfuma kumurume uyu musati mauya kuno. Mozochiti ari kuramba kundipa pfuma yangu. Ari kuramba kundipa pfuma yangu asi akagara nehanzvadzi yangu kwemakore 3-4. Handiti ndo nyaya mataurirwo adzinoitwa kuti zezuro hadzidi chibhanditi. Nyaya dzemuno hadzina maloopholes, hadzipulaniwe kuti tichaitei. So ndiyapera taitonga munhu apa achiramba kuti anaunyenga mukadzi wemunhu apa. Handiti tisati tabuda muno mudare muno motikari dzandimirira kuti vazondiudza kuti aiwa ichokwadi nhema dzake vanonyengana nemunhu same day. But munhu achiramba pachibatsirana. Nhasi uno mukadzi wananga aripo apa achitaura kuti ashuwa ndainyepera munhu kuti ndiye anodanana neuyu, ndini nodanana naye. Nhasi zvazvichiitika panapa ndozvakafanana nezvitaurwa naambuya. Handidi kuvatsanangura muripo, ndine muromo musina kumira zvakanaka. Handidi makwao, handidi kutumwa kutaura zvinhu zvakashata navo ambuya kuti vanoda kuviga avo mamistakes avakaita vonobuditsa angu ekuti ndatadza kutonga dare ravo. Kana imimi mungamutonge mukwasha asina kukupa itsvakirai kuno mamuwanira kupi munhingi mukwasha iye. Tiri vakwasha vangani murodho kuvanhu vari kufamba. Monotaura nyaya zvinondigodora zvakadini zvokuti mundiudze kuti hazvina kuitwa zvakanaka. Chitiudzai kuti zvakanaka zvatona ndezvizvi. Secretary is my secretary. Then I can order him kuti akunyorerei maresults amuri kuda panyaya yenyu oisa pabepa. Sorry dad. Ini panakaya kunoka andamboza ndimatongira amunoita kuti munhu anenge ane dambudziko anofanira kubatsirwa kuno. Pandakataura nemupurisa wenyu akati nyaya iyi ndogoda kuitonga. Kana audio yake ndinayo 1 akati nyaya iyi tinoitonga inogadzirisiwa. Unobatsirwa. Andina kuziva kuti ndikutonga zvechipfambi. Andina kuziva hangu. Mwari ndivo vanoziva. Ndimuri kubata nyaya muchi ezvo makutoikonesa kuti mozonotaura futi kuna mambo kuti ndakandichiti. Nyaya hatina kuti muri pambiswa. Nyaya iri pakati penyu nemurume wenyu. Hamusi murume nemukadzi. Don't waste my time. Imamurangano kana muchitarisa zvinhu zvakadai so kuine matare panze. What are we doing? Amai, nyaya yenyu kanzuro chibudai. Zvakanaka. Kana muine vana kumba, teach them kuti musagare nevarume vasina kubvisirai matsvakirai kuno. Vazive kuti chinonzi kurohwa kana kuti kuve nemurume kuita sei.